Amen. Hallelujah. Dr. Simon Semskara Jesu Chichi. Amen. Amen. Kutanga ndakwaza baba batanga ndinosampa. Bakuna baba kuzwa kuti bakukumana mbiki chichi hallelujah. Ndozokwaziwa mai. Aikurudzira kuti basa raMwari rienderere mberi. Bakuna mai anokuzwa kusvika kusikana mbiki chichi hallelujah. Amen. Dr. Simon Semskara Jesu. Amen. Amen. Ndokwaziwa mai vangu vari pano. Mai Chigwaza. Akanapawo kuzvindichonjosa ndatirega indivaintroduce. Ndokudai Mai Chigwaza inezara Jesu chiti amen. Aiwa ndoda kutenda Mwari mangwanani ano amen. Mai mufundisi mai kumende vauraya dhiri rese. Ndandatoti gogo ndimatozimukuparidza nditozisina mubari. Ndikatoti zvatonzi Mai Chigwaza ndimi Mai Chigwaza chitozi. Asi ndoda kutenda Mwari kuengereba haleluya. Mwari vane chikonzero nemukana uno amen. Ndokudai ndoda kutenda Mwari mangwanani. Kusvikawo zuva ranhasi tiri vapenyu tiri vatano enyasha dzaMwari amen. Kunge tiri pano pakubatana kuapostori amen. Nekuti mwoyo wangu wakatombofunga kuti regai ndimbochinja chechi. Nekuti zvandiwandira zvandiremera. Asi ndoda kutenda Mwari kuti ndichiri pano nekuda kwenyasha dzawo haleluya. Nekuti ndakazorangara ndikati Mwari zvizhinji zvamakandikundisa ndiri pakubatana. Nedzimwe dzavangu unogona kungochitaura shoko pamberi pevanhu. Shoko riyera unotaura uzomboezwawo futi naro. Ndakabva ndafunga ndikarangara kuti ndindombosimbisa vamwe kuti kuchinja chechi hakusiko kunamaka. Ndokuti uchibva pano uchaenda ikoko uchanosangana kuti neumwe munhu anonokuita zvawabva kuno. Haleluya. Saka ndakaverenga umwe muenzaniso uchinzi umwe munhu akati hanzi ini ndafunga kuti ndibude chechi nekuti muchechi umu vamwe vanhu vanenge vachitaura vamwe vanenge vachinyeya vamwe vanenge vachionererwa pamberi pevamwe. Hanzi munhu akabva amuti kuda kuti ubate nhingiri kapu ine mvura here kana kuti kapu ine zai. Hanzi tenderera wakabata chikapu chiya. Hanzi abva atenderera muchechi yese akatenderera. Zvikanzi dzako noti unodonhedza here. Hanzi bva atenderera haana kudonhedza zai riya nobva adzoka. Zvikanzi wadonhedza here zai. Zvikanzi aiwa ndina kudonhedza. Zvikanzi nekuda kwezvikanzi ndakaritarisa kuti ndiri concentrate kuti zai rangu risadonha. Ndakabva ndaona kuti ichokwadi muenzaniso. Ukada kutsvaka kuti ndingari kudaika aumbofa wakanamata. Nokuti iwe une kumwe kuitawo kwako kwokutoti umwe munhu anenge aitokomputenda newe. Saka takadai takangosangana. Kupfeka gemenzi hakusununguwa kureva kuti utsvene. Kuva nechigara zvireva kuti utsvene. Saka tisaisane pachikero toisana pazviyero. Nokuti Mwari ega ndiye akanzi anofanira kuisa munhu pachikero nokushonga munhu haleluya. Munhu haazombofa akachinja. Haazombofa akaita Mwari. Nekuti kunyange akasikwa nemufananidzo waMwari haazombofa akaita Mwari haleluya. Saka usazombofa wakachinja chechi nekuda kwokuti ndagumurwa nanhingi kana kuti zvavanoita muchechi muyemi hazviite. Munhu kutoveko tinoita padhova pazvire kuti tiri vatsvene. Kugadzwa kunoitwa vanhu zvigaro kutoiswa pamabhenji kwazvire kuti vakafanira. Asi vamwe vanotouya vaine machallenges avavainawo. Otozopera pamwe munhu atombonamata kana 20 years kana 30 years. Asi achingoita unhu hwake hwo asi achinamata. Saka dai Mwari vatibatsira haleluya. Saka shoko iroro rakandisimbisa rikandibatsira. Saka ndiripa kuti ndoda kutenda Mwari kuti ndichiri pano nekuda kwenyasha. December 2023 ndichiri panapa inyasha dzaMwari haleluya. Saka zvakafanira kuti ucherechedze uone kwawakabva kubvira kwawakatanga kupinda pano nepauri nhasi kuti wakanga uri ipapo here. Indoingo yekutenda Mwari zvairi nguva yeKrisimasi yekuti tifare. naMwari vakafanirawo kuti vafadzwe nesu haleluya. Isanguva nguva yekuti munotsvaka zvekupfeka motsvaka zvekudya zvemhuri dzenyu asi ngatirangarirei kuMwari kwawakatibvisa kusvika pazuva ranhasi tiri pano amen. Timunamate mweya nemuzvokwadi. Ndinoziva shoko rokunzi mweya nemuzvokwadi ishoko hombe rekuti munhu anotadza kana kurinzwisisa. Asi shoko randogona kutaura kuti kunyatsonzwisisa dzidza kuita zvakanaka. Dzidza kuita zvakanaka kune munhu waugere naye. Dzidza kuita zvakanaka kune munhu waunonamata naye. Dzidza kuita zvakanaka kune munhu waunorodya naye pamunogara. Munhu waunoshanda naye. Ndokumwe kunamata kukuru ikoko haleluya. Zvimwe tingazotaura kungotaurawo zvakangofanana nemhari dzayakapandzwa namaishandi yamwe. Munhu unoisa zuva uverenge Bhaibheri. Asi harisi kuverengeka. Riri kuverengeka here vana baba nana mai?
tiri kurara here taverenga zuva rimwe chete uri kuwana here vhesi yaunenge waverenga. Saka chero ukakundikana zvimwe wanawo chimwe chete chaunonzi unoverengawo pane chakanaka. Haleluya. Uone chimwe chete chaunoita pakurarama kwako chinoita kuti mumwe munhu ave nemufaro. Haleluya. Saka dai Mwari vatibatsira December ino. Amen. Tagona kurangara kuti Mwari vakatinakira vatiisa pano nenguva ino zvakafanira saizvozvo. Haleluya. Chaverenga yatakabasa 1 Makorinde 3:10 musoro shoko ripo temberi yaMwari 10 verse. Nenyasha dzaMwari dzandakapiwa ndakaronga nheyo somuvaki wakachenjera, mumwe unovaka pamusoro padzo. Zvino mumwe nomumwe ngaachenjere kuti unovaka sei pamusoro padzo. 11 nokuti hakuna mumwe unoronga dzimwe nheyo, asi idzo dzakarongwa kare ndiye Jesu Kristu. Haleluya. Amen. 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 Anza hakuna mumwe ungaronga nheyo kunze kwaJesu Kristu. Haleluya. Amen. Tinotenda kuti kuuya pano kutenda kuziva kuti Mwari ndiye mufudzi wedu. Amen. Yes. Kana uchinge watomuka ukauya ukageza kutotenda kuti Mwari ndiye mufudzi wangu. Haleluya. Saka ngatiramire tiri pakutenda ipapo pazvinhu zvose. Amen. Paupenyu hwako ramba uine kutenda kuti Mwari ndiye chinhu chokutanga, ndiye muvambi nemukwanisi weupenyu hwako. Haleluya. Tisaziva nemamwe maextras atinoita kana unoisa paupenyu hwako, nokuti ava vakambotaura vari seri ndakabata shoko ravakataura kuti tinozoisa maextras nekufunga kwedu nekurangarira kwedu nepamwe pasingade ruoko rwedu pane pachingodaiwo Mwari chaivo. Haleluya. Ndo patinozokundikana ipapo. Saka tinobva ndadzoka kunhau yamaishandi yekunzi kuverenga bhaibheri kwakakosha, nokuti kana usina shoko ukasangana nechallenge unoikunda sei. Ndopo unozenguva kuita maextras wakuzoita nekufunga kwako nekurangarira kwako, nokuti hausi kuziva kuti solution yandofaniswa kushandisa ndeipi. Asi manual tinayo. Zvakangofanana ndokugara chipamenzaniso kuti kana ukatenga TV ukasaverenga manual haukwanisi kuti uishandise. Ine kakawanda kunoendwa nekunobayiwa nekuchinja kala nekudii. Saka kana usingazvizivika unogona kutadza kana kuita oni nekuti hauzivi. Saka zvakakosha vana baba nana mai ndoda kudzokorera shoko iri ndichiritaurawo kuti rindisimbise neniwo. Hande tinoverenga shoko. Yes. Hande tinoverenga shoko. Haleluya. Rekuverengerwa pano harina charinobatsira nekuti ndezvenguva diki. Unoziva chinhu chaungadzidza zuva tongoti 2 hours, chinhu chaungadzidza for 2 hours pasvondo rese, tongoti every Sunday unenge uchiya kuchechika. Woyo wanzwa shoko raMwari for 2 hours panapa wodzokera kumba wonopedza kuti rimwe svondo rese woyo ungaribata here, unobatika here. Kana kuchikoro chaiko wani unonzi enda Monday, chipiri, chitatu, china nechishanu wozozorora Saturday neSunday. Yes. Kubasa chaiko unoenda Monday, vamwe vanotoenda neSaturday neSunday. Zvino shoko ratinonzwa 2 hours panapa tinokura here? Unokura here naro shoko repanapa re2 hours? Saka shoko werengerwa asi iwe une rako. Nokuti umwe achaverenga pepa achaverenga zvisiri izvo, nokuti ishona umwe achatsanangura zvisiri izvo, sokuti pakupatsanura umwe anopatsanura nemweya mutsvene, umwe anopatsanura panyama. Haleluya. Saka iwe ukaverenga ukati mweya mutsvene ndipei kunzwisisa ka iwe hauzorasiswi nekuti iwe chokwadi unenge urinacho. Hauna mgodzi unotsvagirwa chokwadi nomwe munhu, asi iwe wega unotozvitsvagira chokwadi wega. Saka hauzombobva wakaraswa nomwe munhu nekuti iwe chokwadi unenge urinacho, nokuti unenge uchiverenga manual yeupenyu hwako. Haleluya. Hande tinoverenga shoko vana baba nana mai. Haleluya. Ndakatenda vanhu vari kutumira shoko mazuva ano pabhuku rechechi iroriya. Ini ndiri kutoriverengerwa ipapo. Icho chokwadi ndicho chokwadi chandakatotaura zva paanotoisa paipa ndiri kutoriverenga. Hande tinoverenga shoko vana baba nana mai. Haleluya. Nekuti kunyange nekunyengetera ikoko kana tisina shoko ka ndipo patinogara tichingodaiwo uyaitaura ichi chipesana, nokuti umwe anoita nenyama umwe achiti ari kudhonza kumweya. Saka umwe akati umwe ari kuita zvemweya umwe ari kuita zvenyama ka akunda chinobuda. Bati tese tikange tiri mumweya kana chiita zvemweya ka zvinofamba. Haleluya. Hazvirevi kuti mweya kuprofita, hazvirevi kuti mweya kutaura hope kana kutaura ndimi. Mweya mutsvene waMwari uri mumwoyo mako iwe unokuudza zvokuita. Kana paunongoda unorasika pepa
vantu unotaura kuti aiwa izvi hazvisirizvo. Yes. Ndiwo mweya umwe chete watinonzwa kana tinge taverenga shoko raMwari. Ndiwo mweya unokura kana uchinge waverenga shoko raMwari unokura mukati mako so zvokuti zvimwe zvinhu zvaunofanira kunge usingaiti nharo hakuiti nharo. Yes. Saka kana mweya uye usina kukura mukati mako neshoko iri unoita nharo dzimwe nguva uri munhu anonamata nedzimwe dzaunotoona kuti chero dofo chairo zina kuenda kuchikora hatipoiti nharo. Yes. Unokakavara nezvimwe zvaunotoona kuti inga munonamata wani zvamuri kukakavara izvi ungadai muri munhu anoka inhau yekuti shoko rinenge riri shoko. Haleluya. Yes. Saka munhu wemukati anodawo kukura hanzi sekufanira kwatinoita kufidha nyama yekunze zvatinoita. Yes. Unoigeza nyama yekunze unomwa tii makuseni masikati wonzwa zvenzara wobika kana kari kasadza kana kari karaisi kana kuri kubasa unotakura lunch box manheru unona futi kudya nemweya watiinawo iwoyo kuti uchengete nyama yekunze. Unombozwa kuti mweya iwo ndiwo wakakosha kuti uke wakapenya kunzoko zvinobva mukati. Yes. Nokuti mukati umu kana makakuvara mukati umu musina utano ka nemunhu wekunze anova murwere. Yes. Ndinozvicherechedza kuti nendine dzimwe dzamanguva ndikaita stress ndikashungurudzika zvakanyanya mweya wangu ukashaya mufaro nenyama yangu yekunze inoshayiwa simba. Ndopandotanga kunzwa kuti apa pangu panorwadza apa pangu panorwadza handichawani simba. Asi kana mufaro wangu uchibva mukati mweya wangu une rugare ndine mufaro ndinonzwa rimwe pawa rekuda kunge ndichajabva mudenga. Yes. Handine ndisina kana panotirwadza kana panoti apa. Saka ngatizivei chekukoshesa handisi kuti vanhu musadye kufidha nyama yekunze but iyo iyi yekunze inogwinyiswa nekuda kwemunhu wemukati. Saka ukakoshesa munhu wemukati first chero ukatadzawo kusanya chiverengawo bhaibheri. Ukatadzawo kuverenga bhaibheri chiitewo rudo chiita zvakanaka. Haleluya. Amen. Asi chero zvikadii pakuverenga shoko hatipozonofa takapanzvenga. Ndokuti kuti uzive kuita chakanaka kuita munhu chakanaka unge wachiverenga wachidzidza. Yes. Zvakangofanana nemapiloti nematicha iva vanotoenda kuzvikoro zvokuti ave teachers sevana vechikoro. Saka iwewo kuchikoro kwausiri kuenda kwacho kwaunozoda kurarama unorarama sei iwe usiri kuda kuenda kuchikoro? Usiri kuda kudzidza kuti upenyu hwacho hunorarama sei? Haleluya. Amen. Hande tinoverenga bhaibheri vana baba nana mai. Haleluya. Amen. Hande tinoverenga bhaibheri dai ndaikwanisa kuti ndisimuke svondo rega rega kuti nditaure nawii kuti ndipone ndingosimuka kuti kana kutoti kutoita ngesevana vechikoro kunzi maite here homework ngasi ndingosimukai mukurudzo musvondo ndomamuchiverenga mwana chipatsanurai nhau yachamai muchiverenga kuti zvinobatsira munoziva. Zvakafanana nebible study iya inoitwa makumachechi anoita bible study muchibvunzwa mubvunzo kuti pamakaverenga bhaibheri makanzwisisa kuti kudini. Zvinobatsira dhani kungoita rekuparidza iro rekuparidza muromo bhuku muromo ndiye anowanda but nyaya chaiyo solution chaiyo iri mukati. Isusu tinozongonza hedu mashoko asi solution yese yeupenyu hwedu iri mubhuku. Yes. Haleluya. Amen. Saka hande tinoverenga nababa nanabai. Hande tinoverenga. Haleluya. Amen. Hande tinoverenga izvo zvimwe hatonda nebhaibheri racho. Tinawo here mabhaibheri pamwe tingari vanemo. Simudza bhaibheri rako. Asi here mai unazvo. Unoita mutende anopinda 5 years achinamata asina bhaibheri. Remufoni hazi rakanaka aro asi hanzi rinokudhisturba kuti meseji ikapinda wakumbovhura meseji. Ende hazi rimwe racho harina musoro wenyaya remufoni. Saka unoona kuti kuzoti urinzwisise kuchingoti shomi yako iri kumboti tsvende ameseji twitter iri kuisawo yayo saka hariverengei. Nokuti racho charo paracho rega isiri mufoni kuti uriverengei ihondo. Kwakuzoti kurisa mufoni iyo iriyo foni yacho iri kutadza kuverenga bhaibheri. Hakuna munhu anoshaya nguva yekuverenga bhaibheri. Haleluya. Sure. Nokuti nguva yekuenda patwitter tinayo, nguva yekuenda pawhatsapp tinayo, nguva yekuenda mheno kufacebook vanhu vanayo. Yes. Asi wakaipa unotitrika manje unoita kuti tore zvinhu zvisina kukosha tizviite zvakakosha kuti tirambe tichingodzivaira chete tirambe tichingodzungaira chete. Saka ngativei nenjyere. Bata njyere nhasi. Ukava nenjyere unotokunda chete but ukasara nenjyere manje unokoshesa zvisina basa uchisiya zvine basa. Yes. Haleluya. Amen.
kuna proverbs uko kunokanzwa kuti mwanangu bata mashoko andinotaura uve neuchenjeri uchenjeri uri mushoko hakuna kumwe kunobva uchenjeri. Haleluya. Amen. Saka shoko rekunoverenga shoko ngatiende tinoverenga. Ngatiende tinoverenga. Ngatiende tinoverenga. Aiwa mabhaibheri ngaatengwe. Aiwa shoko marinzi. Amen, amen. Aiwa shoko marinzi. Kuna John ko shoko rinotara chiti shoko raMwari munondo nesimba. Uri shapu kumativi ese. Yes. Unopinza semunondo. Yes. Unoparadza zvose kuratidza kuti munondo chinhu ipfumo riere rakapinza rakavezwa chaiko rekuti rikabaya chinhu kudai rinonokupinza nepakati. Ndo zvakafanana neshoko raMwari. Amen. Mune situation imwe neimwe rinonopinza richiparadza kudai. Saka tinotoda shoko. Tinotoda shoko irori. Haleluya. Shoko ngariwande mauri. Mwana weku kurava shoko raMwari. Amen. Ukangori munhu ane shoko haunetseki. Kana iwe hausi munhu anonetsawo pane vamwe. Nokuti munhu asina shoko anonetsa. Ane nharo, anokakavara. Nezvimwe zvinhu zviri pachena zviri simple anokakavara zvine simba. Haleluya. Saka shoko ngariende rinoverengwa nababa nana mai. Amen. Zvikuenda ndiramedzoka ipapo. Pashoko apa. Ende munotenga mabhaibheri muverenge. Ende munotenga mabhaibheri. Wese asina bhaibheri. Ende unotenga bhaibheri. Ndakaona mumwe achiremerwa mazuva andakambotengesa bhaibheri. Ichimaita 250. Munhu aibva andindoribhadhara sei handina kana mari. Shuwa here vana baba nana mai. Upenyu hwako kuti hanzi handina 250 yekuchengetedza upenyu. 250 unoishaya yekuti uchengetedze upenyu hwako. Unoishaya 250 yekutenga bhaibheri. Haleluya. Amen. Ukava neshoko ukava nenjeri uchaziva zvinhu zvokukoshesa nezvisiri zvokukoshesa. Saka chinozoita kuti utaure kuti handina mari yekutenga bhaibheri hautozivi. Haisi mhosva yako nokuti hauna shoko. Haleluya. Saka dai Mwari vatibatsira mangwana nalo. Amen. Tava neshoko munhu wava nebhaibheri rako. Kwete rekuti tina baba namai tine bhaibheri 1 mwe neumwe nerake uchiverenga wega. Haleluya. Amen. Nachita matsamba naenda kuna Vakorinde 10, Vakorinde 13. Wana Vakorinde 13 solo shoko liko kuna Vakorinde. Yes. Zikapa 1 verse. Kunyangwa ndingataura nentimi dzavanhu nadzavatumwa ndisino rudo ndavasendarira inongorira sedare inongoti ngwerengwere 2 verse. Haleluya. Amen. Irori ndio rangu chairo shoko. Irori ndio rangu chairo ndoramba ndikozoka ipapo. Kwete kuti ndori goli. Asi ndora ndinonzwa chaizvo kana kurambira pangu. Haleluya. Amen. Nokuti shoko raMwari rinotara kuti murau mukuru pamirau yose. Murau mukuru pamirau yose yaungabata. Amen. Vadzidzi vakabvunza kuti murau mukuru Mwari pamirau yose. Zvikanzi murau mukuru pamirau yose ivainde rudo. Haleluya. Amen. Saka shoko rataura kuti hanzi kunyange munhu ari muprofita achiprofita vanhu. Kunyange munhu achitaura nendimi. Usazombomuona sekuti kana asina rudo hatisi chinhu. Nokuti zvinoitika ndezvekudai. Munhu anogona kunge achitaura ndimi achiprofita achiita basa raMwari panapa. But mukati make musina rudo. Chinobvunzi rudo chii? Ndochinje kutanga. Nokuti kana tiri panapa tese takatonaka kudai. Kana tese tapfeka magemenzi kudai tese tinenge tatonaka. Hapana anenge akamboshanda. Yes. Asi nhau huru iri kumba kwatinobva. Nokuti tinoita 6 days tiripo. Kozouya panapa tongoita nguva shoma shoma. Saka upenyu hwedu hukuru hwatinorarama tine tiri kumba. Yes. Haleluya. Amen. Saka kwaunobva ikoko ndokune munhu chaiye iwewe. Kwete watiri kuona panapa. Nokuti shoko rataura kuti kunyange ukataura nendimi kunyange ukaimba zvinodzikisa ngirozi pano asi kana usina rudo rwacho unorwitira kupi nekuti panapa handi kungoimba nekuparidza nekudii totodzokera kumba. Yes. Saka rudo rwacho runoratidza kuti kumba kwatinenge tabva. Yes.
Hallelujah. Amen. Ndokune iwewe. Asi kana uda kuziya unwe munhu, wenza munhu agere naye. Kwete zvekuti tichikuona uri pamba. Kana muda kuziya kuti vagumenywa vanoita nezvei, maigumete ndova neexhibit yese. Proof of address yese iri pana mai. Kwete zvekuzokuvaona vari panapo vachiparidza kana kuti vachitaura vachiprofita. Hallelujah. Amen. Chaverenga 2 verse. Kunyangwe ndine chipo chokuprofita, ndichinzwisisa zvakavanzika zvose, nokuziva kwose, kunyangwe ndinokutenda kwose, kuti ndibvise makomo, ndisino rudo handisi chinhu. 3 verse. Kunyangwe ndagovera varombo zvose zvandinazvo, kunyangwe ndikaisa muviri wangu kuti ndipiswe, ndisino rudo handibatsirwi chinhu. 4 verse. Rudo runo moyo murefu, runo moyo munyoro, rudo haruna godo, rudo haruna manyawi, haruzvikudzi. 5. Haruzviiti zvisakafaniri, haruzvitsvagirwi zvarwo, harutsamwi, haruna zvishura, harufariri zvisakarurama, asi runofarira zvokwadi. Hallelujah. Amen. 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 Hanzi rudo runofarira chokwadi. Munoziva chinonzi chokwadi? Yes. Makereke akawanda akaparara nekuda kwokuti vanhu havadi kutaura chokwadi. Munhu achinyatsoona kuti apa munhu ari kukanganisa, vanhu vanovharidzira vachikavhiridza, asi chokwadi chaicho chisingadi kutaura. Hanzi harusi rudo irworwo. Kuudza munhu chokwadi ndo rudo. Kunyatsokuona kuti pari kuresva apa munhu ari kukanganisa, asi chokwadi hachitauri. Vanhu vanofukidzira nhema kuti ngazi vachiramba chokwadi. Kana uri munhu asingatauri chokwadi kutoratidza kuti parudo haupo. Haleluya. Ngatidzidzei kutaura chokwadi vana baba nana mai. Misha yakaparara nenhaya yekuti vanhu havadi kutaura chokwadi. Makereke akaparara nekuda kwekuti vanhu havadi kutaura chokwadi. Munoziva kuti chokwadi chakanzi chinosunungura? Munoziva here kuti chokwadi chakanzi chinosunungura? Saka dzimwe nguva zvinotambudza kunyange nemukereke chaiko inhaya yekuti vanhu havadi kuudzana chokwadi. Paatadza chaipo vanhu havadi kupa tauro. Chero ndichiisa dheko ika, kana pane pandakanganisa ndiudzei. Kunyange ndichikuprofitai, ndakuudzai mazwi emweya akanaka. Padenda resva muudzai munhu. Udzai munhu kuti apo uri kutadza. Zvinoshinanisa nedzimwe dzemanguva ndechekuti vanhu vanotya kutaura munhu chokwadi. Dzimwe dzenguva nekuti anenge ari bhesti wake pakereke. Anenge ari vaine nyaya dzavo kwavakabva vari vose. Asi achinyatsoona kuti ari kuuraya kereke yaMwari. But hakwanisi kumuudza pachena. Chokwadi chinosunungura. Kuti kereke ikure neicho chokwadi chinge chiripo. Chokwadi chikashaikwa, vanhu vachinyatsoona kuti apa hapana kutongwa zvakanaka apa, vanhu vanotanga kuita kuti ko zviri kufamba sei. But chokwadi chikavapo ndo rudo rwacho rwekutaurwa. Haleluya. Ngatidzidzei kutaurana chokwadi nekuti chakanzi mushoko raMwari chinosunungura. Chinokusunungura iwe naiye wacho iye uri asi munhu anokuda chaiye anokudza chokwadi. Munhu anokuda chaiye ambokurega uchirasika. Anotokutaura chokwadi kuti apo wakutorasika nekuti anokuda hadi kuti ufe. Asi ukaona munhu anokubhabhadzira kudai uchiita chakaipa muchingosekerana uchinzi aiwa vanopenga vayo unomboita rogo uri right. Munhu iye akuda kutonokuuraya. Saka isi ndo zvatisingaziye manje. Isusu tinovenga munhu ataura chokwadi. Ende munhu hatombode kukuva nepadhuze nemunhu anomuudza chokwadi nguva dzose. Ukaona munhu anokusura nguva dzose dzakuudza waita chakaipa, kazhinji kacho wakuswotera padhuze. Nokuti unotoziva kuti ndikangoita zvandaita uye anobva atochigomura. Saka chokwadi chakangonaka vana baba namai ndo chiri pamukowe mubaba. Amen. Chokwadi ngachitaurwe sechokwadi. Patadzwa pagonekwa paita sei? Chero ari munhu mukuru kuzomuziya ikunzirai kutaura nacho. Asi chokwadi ngachiite sei? Haleluya. Hanzi rudo runofukidzira zvose, rudo haruzvitsvagiri zvaro.
harutsvaki zvarwo nguva dzose. Runotsvakawo kuti ari parutivi rwangu ari kunzwa sei. Ngatiende tinoitirana rudo mukati medzimba dzatigere. Haleluya. Krismasi ino vamwe vanodya vakadunduvara aine ronda pamwoyo. Nokuti rudo chairwo harisi kuteedzekaniswa mukati medzimba. Asi rudo harufungi zvarwo, runofungawo zvemumwe. Iwe ukafunga mai wako wobva wafungawo namai wemumwe. Ukafunga mwana wako wobva wafungawo nemwana wemumwe. Handizve? Ukafunga mukoma wako wobva wafungawo mukoma wemumwe wako. Ndinoziva hatingakwanisi kuenzanisa kuti mwedzi unotatumira kwako wagova naye. Tobva tati ngazviite 50-50. Dzimwe nguva hazvingadaro nekuti mwedzi iwoyo mari iyo inenge isingaringani. Asi munhu ane rudo chaiye anoronga metse yake zvakanaka. Kuziva kuti zvatiri kuziva kuti Dhisemba anowandirwa anoremerwa. Zvimwe mogara maita November wobva waringanisawo. Dhisemba wobva waitawo sei woringanisawo. Mumwe nomwe arerukirwe mwoyo wake ufara. Zvikawandira one side, hanzi rudo rukawandira one side ka runoita kwashi. Runoita kwashi. Harubalanza, harufanira kuenda one side. Runofanira kubalanza kudai. Nokuti hakuna asingadi rudo. Iwo hanti unoda kuitwa zvakanaka. Kupuhwa hanti unoda. Kudiwa hanti unoda. Neiwo ugere naye ndo zvaari kudawo. Saka mudzimba ino inenge iri hoho. Ndinogara ndakataura kuti kunamata hakusi kwokumoya pano, kunamata kuri kumba. Kumba kukwashaya rugare pano pachechika inenge ingori haona vanhu vakaneta. Hakukupisa. Nokuti mumwoyo umu munenge muchitsva. Mumwoyo munenge muchitsva. Regera kufungira mumwe wako chakaipa. Kana une chakaipa uchiona chaari kukuitira butira naye pachena. Ivo kana wakudyirwawo pachena regawo zvakaipa uite zvakanaka. Kana mumwe wako aitira kuti zvakaipa izvo zvaukuita ina handisi kuzvifarira chirega uitewo zvakanaka. Kana kumba ukagarwa nerugare aiwa mausanda panapa mweya unofamba. Vanorwara vanopora. Vakasunga vanosunungurwa. Vanotsvaka mabasa vanomawanda. But kana tikaramira patakaremerwa musambofamba kanyika ino. Hapana chinofamba. Amen. Nekuti mweya waMwari haugari. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Saka nhau yerudo zvainoita manje. Kunyange nekwaunogara. Umwe hadi kana kutenga magetsi. Umwe anonetsa kutenga magetsi. Hadi kana kutenga magetsi. Vanhu vanotambira kuti ngatisheye mari tiye magetsi hadi kutenga. Asi anoda kubika bhini. Saka rudo here iroro. Pakugarisana umwe hadi kutsaira. Asi adagara pakachena. Toende tandosiya yakazara svina. Umwe akakirina akapinda imo mwano makachena unoona anosiya mesa. Hazviitwi nerudo izvo zvamene. Nokuti iwe ukafunga kuti ini pandoda kupinda ndione makachendaka. Inini pandobuda ndofanira kuziva zvakaitawo sei. Kuitira umwe wangu handiti. Zvaunoda iwewe zvaunoda kuzviitira iwe wanzifunga umwe wako. Haleluya. Umwe anoda kupiwa kupa umwe hadi. Iye anoda kuti zviwandire kwake iye ndipei inini. Iye kuti awane chimwe chete kana bhande chairona anoti kune umwe munhu makambona kuda manyimbira anoita munhu anoda zviru. Manyimbira anoita munhu anoda zviru. Akauya kwako andipo ichocho. Iwe ndipo icho. Ukaenda kwake havhurika nadhoo. Anotaura newe wakamira panze. Ena hambokupe mukana wekuti uye kwake unoona mangwana adzoka. Oti iwe usati waenda kwadzoka futi. Kana mangwana usati wambodii auya futi. Rudo rukashaya bhalansi ka unokuwadza mumwe wako. Unouraya mweya womumwe munhu. Unofanira kuva nebhalansi. Uye akakandawo iwe wokandawoka. Uye akati woka rudo iwe woti woka rudozve. Handizve? Umwe anopinda mushoko wozvitengera hembe dzinodhura kuKrismasi ineyi. Senge varume vanoda kusileya. Varume vedu vemujoni munomu. Sori masori chaizvo. Sheti ye500. 1. Asi andagona zvakadaro izvi hakuna rudo rwakadai. Hanzi funga umwe wako usati wazvifunga. Unoona baba vanochena zvekuchena zviya mwana hanakana nebhutsu. Mwoyo wako haugwadziwo kuti ndakabereka. Mbeu yako yawakabereka huinzwirewo tsitsi. Chero
ukaona mwako akuitira chakanaka ibva watonzwa chikwereti ndaichirwa chakanaka neniwo ndofanira kuitirawo chakanaka. Haleluya. Kwete ungoti ngazvirambire zviri kwangu chete, ngazvirambire zviri kwangu chete. Kana ruri batsiro ngandirambe ini ndingobatsirwa, iwe une uchingoti aiwa ndakaomera, zvinhu zvakandiomera hanzi haupi nekuti unazvo, nekuti panyika pana hakuna anombotenda kuti zvangu zvakwana, nekuti dai zvainzi zvinokwana chero mapurezidendi chaivo aibvuma kubva pazvigaro kuti mari yandanayo yawanda. Ndodzidza naMichael Jackson uyo ainzi ane mari isingaite kurumewo, but akangofa achiimba akadi kuti ndakusikana. Saka zvako hazvimbofa zvakakwana, ende hazvimbofa zvakakwana, saka haupe nekuti ndandanda zvangu zvakwana. Nekuti uchitenga imwe bhutsi kuri kugadzirwa imwe chiwani, uchitenga jini iri mangwana kuchava imwe lebhoni, saka unoramba uchingonzwa kundokwairira kuti ndipinde muchirongwa. Saka usazombofa wakati pachawanda mari yangu ndopandichaita sei, ndopandichaitira munhu chakanaka kana ndopandichapa inhema wagara unonyima, nokuti zvipazvishoma zvawina zvozvo unokwanisa ku. Haleluya. Haupe nekuti unazvo, haupe nekuti zvakuwandira, asi pazvishoma zvawinazvo learn to share. Haleluya. Learn to share pazvinhu zvawinazvo izvozvo, nekuti chimwe chinhu chisina kukosha kwauri kune mumwe munhu chinenge chakakosha. Zvakafanana nevamwe vanhu kumutambo vari kudzungaira izvozvi kumemhaira December uno, vanhu vanenge vachidzungaira vachimemhaira kuno kuti tichidya tichiguta asizoshai nyama, kuno kuti unokazoshayiwa nyama yekudya paKrismasi, asi zamani paunogona napo kuti pashoma pawinapo ipapo uitira mumwe munhu chakanaka, ungoitira mumwe munhu chakanaka, ende kana uchingoita chakanaka usazogunun'una kana kutaura nezvako kuti dai ndandisiri mudai vasina kumbodya nyama paKrismasi. Amen. Nokuti kune umwe munhu anoti akakupa chinhu anokuteerera kudai, anokufudza kudai unotoita muranda wechinhu chawakapinda, anenge anoda kutokontrola life yako kuti atoona kuti waswera kupo waita sei, akakudaidza unotofanira kujamba mudenga, which is very bad. Amen. Akakutengera chinhu anenge ada kutoona kuti wachipfeka here. Saka kana uchinge wapa itongoziva kuti sekupiwa uko unoita sei, iwe ukapiwa unoda kuteererwa, unoda kufudzwa here, unoda kutaurwa nezvazvo here, hauna. Saka ndizvo zvinokuita rudo. Rudo runoda kungoti zvaunoda iwewe kuti uitirwa iwe ende unoitirawo chi mumwe wako. Haleluya. Zvakafanana nekuno kujoni, vakadzi vazhinji vanoenda kubasa, vana baba vazhinji vanoenda kubasa. Munhu anongoramba akatsika kona yake chete, aramba akangotsika kusaidi kwake chete kuti ngazvingonakira inini, ana mai kumuchava kuda chimbeyo vari kuda vana mai. Hakuna anonzi mai, mai wababa ndimai, mai wamai ndimai, munhu wese mubereki. Kwemimi mai veidai vakabereka vana vasikana vega vega, vaiita sei? Vaichengetwa nani? Mubereki. Hakuna anonzi mubereki wamai, hakuna anonzi mubereki wababa. Mubereki mubereki. Hakuna anonzi sisi wanhingi kana kuti bhudhi wanhingi. Paita challenge ndipo ngapabatsirwa. Amen. Azvinonzi hanzvadzi dzako dziripo, vanatete vako variko aiwa. Paita challenge kana tichikunda kuibata challenge ngatingoibata, itingoipfudza zviite sei zvongopfuura. Kwete kuverenga saiti. Haleluya. Nokuti dzese munhu wese munhu, ngatingotore munhu wese semunhu. Kwete kutora saiti. Haleluya. Mwana wangu anozodunduwarirwa ozopedza Christmas asisina kana mufaro. Iwe wakangotsika kona yako chete. Wakangorambira kusaidi kwako ikoko, wakangotsika ikoko. Saka dai Mwari watibatsira. Haleluya. Taringanisa tava nerudo nguva ino yaDecember, tive nerudo. Amen. Tiitirawo vanhu zvakanaka. Haleluya. Kune vatakagurisana navo tigone kuyanana, ndongo yekuyanana. Ndakafara mwanhu achitoti tine family gathering, takawanda muno muCape Town, takawanda tasingamboziva kuti takawanda kudai tazosangana parumwe. Saka takazotoronga kuti ngative negathering, tisangane tese tiri kuleki. Ndingati what is a good thing? Hakuna chinhu chinokunda kuyanana semhuri, hakuna chero kana mata zvinengei, hakuna chinhu chinokunda kuyanana rudo semhuri. Haleluya. Ndakati zvichiva ndikazvida ndikati ndo chinhu chakanaka ichocho. Kana muzara monamata minamato yenyu haimbononoki, inokurumidza, nekuti kana rudo rwuri pakati pedu sehama nehama, hatina chatingakumbira kuna Mwari vakatirambira. Haleluya. Saka aiwa rudo ngarutapukira. Haleluya. Shoko ngarunoverengwa paholiday ipapa. Amen. Aiwa ndinongo